DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mamuka seiko mhuri yeZimbabwe. Regai tisangane uri musi weSaturday. Toda kutenda Mwari nemukana wavanotipa wekuti tirambe tichisangana nekutaurirana matambudziko atakatarisana nawo semhuri. Isu takataura kuti hatisi kutaura politics dzechikoro. Kuti tisvike palevel yatiri ino senyika, inyaya yekurelaya kuma intellectuals. And at the same time, we are doing things in a book way. Hatisi kuzvidza chikoro, asi tiri kuti kana tava panhau dzezvematongerwo enyika, hatisi kufokasa pakudzidza bedzi. Tiri kufokasa pa the generality yemaproblems ane mhuri yeZimbabwe. So, garai mazviziva. Kana muine nharo endai kubhohera. Munobvunza vakaenda pasi peutungamiriri hwaBaba Chinotimba. Ati nyari kutaura kuti Baba Chinotimba havana kuenda kuchikoro, nekuti ivo vega vanotozvitaura. But sometimes it's not about zvawakadzidza wakagara pabench. Inyaya yemanzwisisiro auri kuita matambudziko evanhu vemunharaunda. Nemoyo wekubereka nekuberekwa unenge uri mauri semwana akazvarwa nevabereki akakudzwa mumutemo wekuziva. Izvozvo zvega hazvidi chikoro. Kuti Jacob Mafume ngaamire kuvakira magirlfriends dzimba agadzire mumigwagwa. Zvega izvozvo hazvidi chikoro. Ndava tine vana vari kudzoka mukukura, hakuna munhu akambokura asingazive kuti unombogara pasi semwana mudiki, pamwe usina kutombopfeka bhurugwa, uchitora ivhu uchidya. But ivhu racho rinofanirwa kukudza vana vedu vachidya kuti vapfuure stage, ndo razara masuweji. Vana vari busy kudya ivhu rakafambwa nemasuweji. Tsvina yevanhu vakuru ichipinda mudumbu revana. Hazvitsvage chikoro izvozvo. Madhigiri enyu munogona kumaposta, mogomaisa maoffices hamusina chamuri kuita. So, I take seriously every word rinouya kuinbox kwangu, and I'm going to address it. Matambudziko atinawo haadi chikoro, ari kungoda vanhu vari kunzwisisa nekuona. Maziso nenzeve ndo zviri kudiwa. Pfungwa dzobva dzashanda. Saka don't come with complexity panapa panyaya dzezvematongerwo enyika. Zvinhu zvatiri kutaura pano matambudziko ari kusangana nevana veZimbabwe. Vana gogo vari kutadza kutenga shangu, vachibayiwa netsotso, vachifamba mumasango, munzvimbo dzisina marodzi. Havana kana chikoro chacho, but dumbu harizive chikoro. Akadzidza neasina kudzidza, vese vanonzwa nzara. Saka hatisi kuadresa zvido zvemabhuku pano, tiri kuadresa zvido zvevana veZimbabwe. Izvozvo zvega zvinofanirwa kukwana kuadresa macomrades. Macomrades mese muri kutaura zvechikoro nechini zvese izvi.
ko asina kuenda kuchikoro nekuda kweutongi hweudzvanyiriri huri kuitwa neZANU-PF achaita sei? Are they sub citizens of the nation? Saka siyanai nekupopota pasina kutukwa imimi. Ndakataura nezuro comrade vaisa message yandakaisa kumsoroko ndakatega vachitaura kuti tiregedze kuataka maopposition. Isu chatiri kuda kutaura nezvacho ndechekuti chakaipa chakaipa, chakanaka chakanaka. ZANU-PF ine zvakanaka zvayakamboitawo, and the opposition ine zvakanaka zvayakamboitawo, but both of those two groups dzinotori nezvakaipa zvavakaita. Chakazoipa manje ndechekuti mutange kutiudza kuti tiregedze kutaura nezvazvo. Nyaya dzematongerwo enyika dzakasiyana nerudo rwekuvaka family. Rudo rwekuvaka nyika rwakasiyana nerudo rwekuda mukadzi wako. It's not conditional. Rudo rwekuda mukadzi wako ndo runocover the multitude of sins, but rudo rwekuvaka nyika runofumura zvakaipa. Ndo saka muchinzwa tichitaura kuti revolution ino is not a political drive. Ino haisi kupinza vanhu mabasa iri kudzinga. That is why muchinzwa tichitaura kuti President Mnangagwa neZvigananda out. Hakusi kutuka ikoko. Tiri kungotaura based nezvavari kutadza kuita, because tine ma-V11 ekutambudzika kwevanhu. Takataura kuti ma-problems eZimbabwe ava ma-mountain top problems, is just like a flag wese munhu ari kunyatsoziva kuti the underdevelopment iri kuitika munyika is not going nenzira dzakafanana nemabudiro ari kuita upfumi. Urombo hwenyika huri kutonga neupfumi hwevanazvo, takazvitaura pano. But comrade vakataura ma-statement, and if I have to quote, vakataura kuti in a game of politics, opposition parties are like the witches who causes problems into their rivalry house. Like a football game, you have to unsettle your opponents by which all means. Ndo one of the useless statements dzinogona kutaurwa nemunhu, because vese vari kuita ma-problems, vari kukonzera ma-problems into each other's camp. Opposition chinokonzera ma-problems muZANU-PF, ZANU-PF ikonzera ma-problems mu-opposition camp. Vanhu vari kunetseka izvezvi, vanhu vasinei nema-opposition or ruling. The ordinary citizens of Zimbabwe, vanhu vasinei nezviri kuitika, ndo vari kutambudzika izvezvi. Nzara iri kuuraya vanhu haisi kuuraya vaMnangagwa. Nzara iri kuuraya vanhu haisi kuuraya, haina kuuraya Morgan Tsvangirai. Instead at one point vakatozombobatana maoko navaMugabe. Zvikafadza mutengi wezviri kuitika muZimbabwe is the Western forces. Ndo vakasunga economy kupusha regime change agenda. Saka ma-statements atiri kutaura tiri kumaziva. ZANU-PF ne-opposition, both of them, they subscribe to the imperial forces. Vese vana ma-godfather. Ndo saka muchiona kuti ZANU-PF inowana mari yekutenga dzimotokari kuisa maspika pamusoro, yotanga kukambena kuti tivhoterei. Kana vapedza kukambena, vanoshaya mari yekutenga maambulensi kana vaakurana nyika yavahwina nekurova vanhu nekuvanyengera vachivapa mabhaketi. Ambulensi yekuti vakavavhotera vacho vatakurwe vaenda kuchipatara havaiwani. Izvezvi endai kuparire nyatwa. Unofanirwa kusvika uchinobhadhara mari yekutenga kadi 28 US kuti ugone kunyoresa kuti une pamuviri. Kana ukazvara neoperation unofanirwa kubvisa $260 US.
Kana ukazvara zviri normal unofanirwa kubhadhara $56. But zvipatara zvacho zvinhu zvese hapana chiri kufamba zvakanaka. Vana vari kufuka zvikondo vari muzvipatara, nyika ine government, vachirara vachishifta mibhedha kana kwakunaya nekuda kuti kuri kunaya. Kune ministry ina Douglas Mombeshora akagara muofisi as the minister. No one is talking about it. Ichokwadi mataura chokwadi kuti problems arimo munyika inyaya yeopposition irikonzerawo kuti ZANU-PF iregedze kuva ne smooth. But ZANU-PF iri kucontrola zvimwe zvese but war havanainawo because inongori basket ratizrai. Isu pano tinotaura matambudziko evanhu, hatitaura intellectual pano. Totaura zviri kutambudza vanhu kuti they are being overloaded mota dzemushikashika, vomanyiswa necity council inenge ichitsvaga kuti ndikakubata ndipe mari. Mabylaws enyika haasi kuchengetedzwa. Vanhu vari kufira mumajera vanhu vasina zvavari kuziva. Izvezvizvi kupsychiatric ward kuparire Nyatwa ine 2 years yakavharwa kuchinzi iri kuitwa marenovations. Budget yakabuda kudhara yakarohwa, hakuna kana rutaura nezvazvo. 2 years chipatara chiri pakurinovetwa. Manesi acho izvezvizvi akutorwa achinzi endai munoshanda kurehab yaamai zvenharo, endai munosenza kurehab. Nesi ari kutorwa uzi anoshanda kurehab ari kuenda. Nesi ari kutorwa uzi anoshanda kurehab ari kuchema mari yaari kupihwa haisi kukwana. Then isusu moti tiregedze kutaura nezvazvo, tinofanirwa kutaura mabhuku. Hatitaure mabhuku isu, totaura matambudziko evanhu. Vatiri kutaura nezvavo havana kudzidza, isusu wacho hatina kudzidza. Andini muri kuona manje? Imimi vakadzidza, itai zvevanhu vakadzidza. Ndiri kuadresa macomrades vauya vachitaura zvema-intellectual kuma-inbox kwangu. I'm responding over the issue yekuti imi kana tikatuka Satani muri kupinda papi. Isu hatisi kuda kuita fiction, toda kutamba politics dzinovaka nyika. And this type yekuti vanhu vanopinda politics nementality dzehubosi dzinofanirwa kupera. A politician aitwa an office bearer must be a servant. Tikaona masimilarities kuZANU-PF ariko futi ku-opposition, hatifanirwi kutya kuadresa opposition nekuda kwokuti madili darling enyu. No, that's wrong. Unogona ndibvunza kuti what are the similarities dziripo? Nyaya dzekuti kana pakuda kurinyiwa the trust yevanhu, vanhu vanodemonize munhu one. System yeZANU-PF yekuti for nearly 40 years vaipreza Mugabe, vari vese vakabatana. Pavakaona kuti he is now incapacitated, vobva vamudemonize, vorenewa trust yevanhu. Operation Restore Legacy. Kuita kuti ZANU-PF iregedze lose relevance yatinoti false hope. Vakabvisa President Mugabe vachiti matsotsi ndo akavakomberedza. Matsotsi acho ese akazoitwa incorporated again. Varimo futi mumaofisi. Vakuona futi kuti izvezvi trust yevanhu yava compromised. They are demonizing Mnangagwa to renew the trust yevanhu. Mangwana mobvisa munoisa umwe futi. No, this is not going to continue happening. Same applies ndozviri kungoitika futi. Takati common denominator pakati peZANU-PF neopposition ndeyekuti they report to one father. They say they subscribe to the imperial forces.
bvunzai vana Ngonzora vakatanga vana Tendai Biti vakatanga nana Morgan Tsvangirai. Mari dzavaikambena dzaibva kunana John Soros uku kuAmerica. Kumwe kuchinjwa kwamazita kuri kuita tazobva taakunzi chakati kutiza zvikwereti zvirimo mumabooks avo nemari dzavaipuwa kuti kana mapedza tinozotaurirana kuti toshanda sei kuti muite repay. Mopinda futi mupower mune political mune colonial obligation. Zvakangoita zani vakagadzira opposition dziri bogus zvaitaurwa na baba Chogumaira. Chaivapa pressure yekuti vagadzire political opposition ndechekuti vagone kuqualify for funding from Godfather. Saka pavari kutamba democracy, it's not about vari kuda multi-party state. Vari kuda kuti vagone kuqualify macriteria anoita kuti vakwereteswe mari kunze kwenyika. Vopiwa mari idzodzo dzichiuya havanene kuti vatarisa mari payment conditions kana chini, havana basa nazo, kungotora mari chete younzwa mumakofas enyika yorohwa necorruption, nyika yasara muzvikwereti. Izvezvi Zimbabwe iri kukwereta zvikwereti zvekuti haigoni kukwereta dzimwe mari. Vakachinja vabva kuwest vava kueast kwavakanotora futi dzimwe mari nezvombo. Maconditions acho akatadza kubatwa, mukatadza kuita zvamakawirirana, vodzoka vouya kuti ngatichinegotiate hai, instead yekuti imimi kamutibhadhare mari maona kuti hamusi kukwanisa, chitipai maini yezvakati for a certain period. Mamwe mamaini edu ari kurohwa nemakomba ese ari kuita nerafu iri kuita nemachina, zvikwereti zvatiri kubhadhara izvi because of the poor political decisions dziri kuitwa nevarume vakuru. Imoti titaure intellectual pano. Vana veZimbabwe vazivei, havana chavanenge vachiziva. Munopinda mupower nemacolonial obligations, muri varanda muri maoffice. Political power without economic control takaitaura pano kuti is the puppetry government. Political opposition drive isina sanity, puppetry opposition futhi. Ndo saka muchiona kuti vapinda muparliament vanenge vachitoti vawana mabasa, havasi kunosevha zvido zvevanhu but zvido zvavo. That is why vana Hwende vari kuchemera 150,000 eloni. Unopiwa loan negovernment iri kutadza kuvaka chipatara unoiwanepi? Because havana vanhu pamoyo. 40,000 avakapiwa kekutanga vachipinda havasati vabhadhara, vari kuda dzimwe. Hanzi MP ari kurarama zvinorwadza, malegislators ari kurarama zvinorwadza. Vanhu vari kurarama zvinorwadza makambozvitaura here? Hamuna. Because you are the bosses of those people. Isu chakanaka tinotaura. Ndakataura ndikati Fadzai Mahere is doing a good job. Tozvitaura kuti Comrade Fadzai Mahere vari kuita zvinhu zvakanaka zvekutaura matambudziko ane vana veZimbabwe nekufumura huori nezvimwe zvese. But hatifanirwi kutya kuvaudza kuti pane pavakamboita blanda. Vachipinda muparliament vakavhoterwa nevanhu vekuMount Pleasant semumiririri anotakura nhunha dzavo vachivaisa. But zuva raramwa chamisa kuti handichade musangano, naivo vakaresigna. Kana paine munhu wekuMount Pleasant akasaina petition yekuti obuda here kana toregedza, unzai maV11 pano, prove me wrong. Ndo patiri kuti politicians, you are not supposed kuti mutore vanhu sevakakosha panguva yamunenge muchida kuti vashande nemi. Imi hamugoni kushanda navo kana zvinhu zvaoma. Izvozvo hazvidi intellectual hawo izvozvo. Zvinongori zvinhu zviri pachena. Same applies zvatiri kutaura zvekudemonizana izvozvo. Zvino kungoitwa neopposition. Ani muri kuona manje? 2 minutes Tsvangirai yanga akasviba.
pakavhurwa naPDP kandisiri kuita mistake yana Tendai Biti. Vana Welshman Ncube vakabuda vakadai vakati kune inonzi MDC Welshman Ncube. Vanana Ata Mutambara vakaita wawo mapuppet opposition. Vana MDC kungobhaizisa electorate. Madzoka mukazi chiuya tisangane magadzira MDC Alliance. Mukasimudza hope yevana veZimbabwe. Mukati kudi mukataura kuti aiwa munhu akaipa panapa ndima anonzi ani mai ava vakange vakunzi vanga vari kufanirwa kutorera Chamisa, vari kurwisana naChamisa. Mukati Thokozani wazodai zvese izvozvo pambodemonizewa Thokozani, vachipedzawo kudaro vachizorohwawo 2-1 pakademonizewa Ngonzora. Ndo yakava pregnancy yakazozvara CCC. Hope yese vana veZimbabwe ikabva ikaenda kuCCC pakademonizewa Chabangu. Eso zvese izvi maevents ari kudelaya muri yeZimbabwe. And we are not going to keep quiet watching this nonsense happening. Where is the electorate? Zvese zvichiitika izvi. They are being taken for granted. Izvezvi vanhu vari kuti story zvaunenge uri kuataka handiatake mukoma Chamisa ndowafarira semafarira munotovaitawo iwayo. Takangotsiura chete kuti time yavakambenge vasiya vanhu vanga vachiti huyai tishande tigadzire matambudziko a2018 and 2023 vakati havachade zvepolitics vambobuda vakudzoka. Ngavaregedze kudzoka vakatenda vanhu kuvatadza kumashure. Ngavangodzoka takatarisa kumberi. It's a brotherly advice iyoyo. No one is owning Zimbabwe. Mentality yekutaura kuti kana ndisipa hazvifambi ndonyongorina vamunangagwa futi. Yekuti haivhiwe kuti tinovhiya nebanga risingacheke. Nanhasi vari kutonga. But matambudziko ese ari kuitika ari kunetseka mwana weZimbabwe. Ndiye atiri kutaura kuti forge your own way. Iwe mwana weZimbabwe gadzira ramangwana rako. Mutungamiriri akakosha ane chido nevanhu achajoina the way forward yemwana weZimbabwe. Hakuna munhu anoona this Zimbabwe. Tese tiri maZimbabweans. Tine obligation yekuvaka. Ndichitanga kuadresa pano ndakati objective yedu mupolitics is to create a conducive ground for another generation to come. Kwete zvekudya mari. Ndo saka tichiti it is not about power but about progress. Zvese zviri kuitika izvo this time hakudyiwe rinopisa. Takakutaurirai zvenje kuti hanzi kwanza kuna ma-elections ariko muchazoona ka. Handiri kukutaurirai. Ma-elections ariko 2028 ma-elections anenge ariko. And hakuna mupolitician anouya kuzoita full around nevanhu pano. Vanhu vari kufanirwa kuziva chokwadi pamusoro penyika yavo. Ndivo varidzi venyika. Vanhu ivo vari kushayiwa zvipatara iwayo. Vari kutadza kuafoda 3 meals a day. Vari kushanda mumacompanies vasingahore. Vanhu vari kupiwa mari dzisingakwane mapeanuts. Magraduates vari kutengesa ma-airtime. Vana baba vakabuda vasina mapension vari kupiwa mablanket fee $50. Vachitora madzidzo kuti vanoswera vachitsva nezuva vachiita chivhenda kuti vagone kuspina mari ichengete mhuri. Ndo varidzi venyika and they are going to forge their own way. Pamberi nerevolution pasi nezvigananda.